yangu yakamira yakadai so. Ini ndiri mukadzi ane makore 20, ndine mwana one musikana ane 2 years nababa vacho takasiyana kudhara. Nyaya yangu ndeiyi, ndiri kuno kuSA, Joburg. Ndinogara nemwana wangu nesister nabamukuru asi ini ndine kwangu kwandinoloja so ndakazosanganawo neumwe mukomana ndichamuti T because ndikafunga zita rake ndinorwadziwa. Takadanana nemukomana uya and aindida nemwana wangu. Aindiitira zvose iye atori nemakambani ake muno and family yake yose iri muno. So takadanana zve5 months ndichibva ndaita nhumbu mumwe musi akatouya kwandaigara kwakuti baby hatimbofurwai nemhepo ndichibva ndati it's okay. Takabuda tiri 2 mwana akasara nasisi vangu. Takatenderera tichiona hedu kusvika tasiya mota tichitenderera netsoka. Takazoti handei kumba takasvika pamota achibva anditi baby all makeys umbodhiraivha. Ini ndinogona kudhiraivha asi license handina hangu. Ndakatambira makeys aya iye akabva adaniwa neumwe musikana zvichinzi ndoda kutorwa newe mapictures. Manje paakaenda kunotorwa mapicture ndakarwadziwa ndichibva ndapinda mumota kwakuisimudza zvehasha. Ndakangoti fambei mota ichibva yamiswa iye ndopaakauya achimhanya. Ndakatombobloka madhoo ndichichema ndakazomuvhurira akati ndipe baby ndidhiraivhe. Ndakabva ndaramba vanhu vakambondinyengerera ndikarambisisa akasiyana nazvo. Ndakaisimudza futi zvenharo akatondidzivisa mamhanyiro andandakuita. Ndaitomutuka nechemwoyo. Ndakazoti ndakukona kuenda kumba ndakadhumhana neimwe mota nechekusaidhi rake T. Handina kuzoona zvakaitika kubva ipapo asi kutaura so ruoko rwangu rwekuleft rwakatyoka harusati rwasimba. T akashaya hanzi akatsemuka musoro. T ndinoti sorry nekutsamwa zvisina basa kwandakaita. Ndiregererewo handina umwe munhu wandichada kunze kwako. Mwana ndichachengeta. I love you T forever. Ndiri kurwadziwa ndanyora misodzi iri pamatama. Saka ndinongoti kwauri ikoko T ndiregererewo please. Zvakaitika zvinhu izvi ndatsamwa zvinhu zvisina basa. Nangwe izvezvi ndinotoregreta kuti ko chii chandakaita nhai veduwei.